Makadi muri yeZimbabwe tiri kusangana nhasi pachirongwa muzi wechisanu. Munongoziva ka behind the scene kunongochida kumboona kuti michini iri kufaya here. Saka zvese zvanga zvanyatsoita mapropa zvese zvanyatsoita bobo. Kuda kuzonoti tsede kudai pana 12 sharp ukatononyeba. Asi aiwa tisikaza tinozigona izvi tapinda. Makadiko mese ndiri kuchingamidzai pachirongwa mukati mezuva ranhasi musi wechisanu uno 22 July. Uchi pasina nyuchi mavharo kurumisana nenyuchi yegonera. Chitima chemavharo chinofamba nevanoda kufara navo chete makadiko. Chirongwa chino tinokuigira vaimbi veZimbabwe live and direct kwese kwavanenge vari. Chifarira hako kunzwa nhoroondo dzevaimbi veZimbabwe. This is the show naMavharo. Ndakabata zvangu mzina ndiri no doubt ku south east of England kuno kunyika yamambokadzi makadiko. Mapisi rari kuita kunoku ka akumboda. Kupisa zvokwamaipisa izvi makadiko. Thank you very much for choosing the number one internet radio station, Zimnet Radio. Achikangana kunyengeterera vese vasunzwa zvakanaka mukati menguva dzino. Tichizoti kune vane mhuri dzashayikirwa munozoramba muri kungonyengeterera. Tariro yedu ndeyekuti tese tichasvikirwa nenguva iyoyi. Saka kune hama dzarasikirwa nehama dzavo munazochema mune tariro mufunge zvenyu. Mwari kumasimba ose ndiwo chete vanokwanisa kunyaradza. Chizivisa vamwe nezvemushamarari anobura huchi pasina nyuchi. Nhasi mukati mezuva ranhasi ndichange ndikuita crossover kuWarren Park paHarare. Vazhinji munoziva kuti Warren Park ndo yakatarisana neNational Heroes ega, kozoita kuseri kwacho Warren Park D. Warren Park D ndo kunogochwa kunyama uko. Kwanzi kunonzi kwaniko zita racho ndarikanganwa. Kachindiudzewo zita racho kunonzi kwaMereki. Saka nhasi ndinenge ndiri kuWarren Park ndiri kutaura the eldest daughter, mwanasikana with the late legendary late James Jimmy Chimombe akambofamba neOcean City Band akazorova neHuchi Band. Saka ndina tete tendai Chimombe vari kufamba nechikwata cheHuchi Band ndinenge ndinawo pachirongwa mukati mezuva ranhasi. Karoziva kuti musi wechisanu wega panguva dzino 12 dzichingoti ngo tapinda paDZ Studios south east of England. Reka tione kuti zvakamira wani. Mafaro
hohodo rwendo runo munodambuka bhachi muri pauchi pasina nyuchi namafaro emafaro saka mafaro uchi pasina nyuchi ukasara waruza nyuchi dzine uchi dzinoruma bvunza vakambomora vanoziva mafaro inhava yebenzi mune zvese imomo igaro ziva kuti ndo matangira tinoita chirongwa musi wechisanu wega wega uchi pasina nyuchi mafaro chete promotions chikomana Albert Gasi nevakomana orchestra mawambazo akataiwa mukoma mafaro. Thank you so much nezvamunondiitira tupayback rekandikuitirewo kajinguru ndiakarova kajinguru kabudaga pakazoita Zakari chimwe chikomana Zakari chikomana chinonzi Tatenda Pinjizi anoziti chief ye anoziti chief chikomana chipamutoko apa tine zvatakamubatira futi tikamubatira tikambotaura naye pamhepo akataiwa kaini ndiri mune ndoro ana masvisa zvatinoita ndezvokuti kana taitirwawo tinoita se tinotenda ikanzi aiwa DJ Mafaro inini ndinozviti DJ Sugar kana kuti Sungura Pastor ndiye ari kuda kuti andibatsiridze kuti tione kuti tinofamba sei nechirongwa. Chikomana ichochi chiri pa Greencroft Shopping Center apo wakananga kuWestgate uko ndo pane studio yake ipapa wakataiwa Mafaro miraone ndimbokugadzirisa tione kuti tingazivise mhuri yeZimbabwe zvinotapira sei nezvechirongwa. DJ Sugar agara kuti Sungura Pastor pinda tone Zimbabwe DJ Sugar in the house. Ndoimba kuti muri kutibata zvakanaka matima naye senyika uko Bechinafu Piriji Paiti Piriji apa Bechinafu dziri seingosha kwamutoko uyo kunyorira pene kunoenda mabhazi akanyorira pamimba akadoka mukati wagalira nhanza maitireko atsano uitiweko kunyangala kuno kumapunoyo madoka chere. This is DJ Sugar anasi kwaka ipa akune rirei yema DJs tirikita zve rirei zvekukangirana zimuti naika kusvika tamanya marounds yacho kusvika tamapedza. Azvisinei inini DJ Sugar andichastata andinokandira mukoma Mafaro paUK yapo isi tiri muno muZimbabwe chombochikandira kuchando achombodzoswa kuzuva atichimhanya nacho chimuti akusvika maitirwa imimi tiripo pakusimudzira vaimbi vemuZimbabwe. Mukoma Mafaro maswera sei azvisinei murume iye akatogarira chimuti andamudza ndikatirega ndimbowatongonyodza nhasi kana ndingandambofamba nawo inini andozokukandira inini chomboita zverire inaika zvisinei nazo tisingapedze nguva wakomana regai tichifambe naro bhora mugedhe. ndo matangira tinoita chirongwa muri yeZimbabwe makadiko zvenyu mese kwese kwamuri kubata muri Mafaro zita rebasa Dizola DZ Studio Southeast of England mukati mezuva ranhasi ndiri kutaura naTendai Chimombe eldest daughter with the late legendary James Chimombe. Ye wakufamba neHuchi bendi rakapedzisira kufamba nemudhara wacho kana kuti akumutsiridza zita
saka zvisinei mhuri yezimbabwe debut album racho rinonzi tribute to the legendary Jimmy James Chimombe. Rega nditore kambo kubva paalbum iyoyi from Tendai Chimombe. Asi zvasichaita ndezvekuti ndicharova mbiri kubva kune the old man the late Jimmy James Chimombe. Ndiri kuda kunyatsobatanidza waya dzacho nokuti dzandivhiringa pamba ndanda kupinda pachirongo apa, saka ndoda kuona kuti tete ndaivapa nzvimbo here, saka ndichazorova mhanzi mbiri dzakateedzana from the late Jimmy James Chimombe ndobva ndazokonekta na